am a star. I'm dreaming on a star. Kaka ni muzukuru. Nasi wave kungosvimba mwana mwana wangu. Dzako fungwa nasi chave chawiriri. Zvotosvika pakudonzwa uchimbo munanga. Chii chaizvo nai mwana mwana wangu. Kupokorera uri kure pfungwa nemoyo zvototi pamwe ijaya zvaro. Pazvipfeko mwanasi kana wavanhu wongoti zvavarume shwe shwe shwe. Dzako pfungwa dzichave dzemukadzi papizve. Kana ukamuwana murume remeko dzongatozomupavo iyewe. Rega kufanana nemusha wakashongedza kunze chete mwana wamwana wangu. Vaya vapfuri nanzira kuyemura varegi zvavo. Vachati mumusha pindikiti ndovachasemeswa. Chedu chivanhu wakatorasa zvachose muzukuru. Kutiona ngarori. Dzoka kutsika, dzoka kane muzukuru wangu. Wanga uchizviziva here mwana womwana wangu kuti umhandara raidiva kamwe chidziva chine ngwena. Nhasi kupinda mambure kwavazhinji kutsvaka mari kupera. Chidadisovo, kuvakavo, misha isingawivo.